vadikani ndiko kunonzi kugona kuramba muchitandadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Apa tiri kutaura nyaya inobata, nyaya yatiri kutoziva pada muri kusangana nayo. Kana muri kusangana nayo muri kunzwa kuti inyaya inorapika. Kana iri nyaya inorapika, inyaya yatinotenda kunana chiremba vedu, kunana ningi vakotsveri vedu. Asi tapinda muchikamu chokupedzisira ichocho, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vatipa chikuva ichocho veAmnesty International Zimbabwe. Tinovatenda zvakanyanyisa nekuti vatipa kuti tigone kupakurirwa ruzivo irworwo. Tasvika muchikamu chiya chatakuudza mashoko epasi-pasi kumusha. Topeta sei chirongwa chiremba? Rega nditange ndangoanza mubvunzo wamataura kuti munhu anozokwanisa here kuita pamuviri. Hongu. Rega nditaura ndichiti hongu. Vazhinji vanokwanisa kuita pamuviri kana varwara denda reobstetric fistula. Asiwo vazhinji vanogona kunge vakaitawo macomplication akaita ekuti pamwe nekuda kwekunonokerwa chibereko chakazobviswa, nekuda changa chatsemuka zvakanyanya varasa ropa rakawanda, kana kuti nekunonokerwa ikoko vakaita infection kana kuti hurwa muchibereko zvekuti machubhu akavhara. Machubhu ndiwo mamwe anobetsera kubata munhu kuti munhu abate pamuviri. Naizvozvo chinopa riski kana kuti chinopa njodzi yekuti munhu atadze kubata pamuviri. Asi takaona kuti vazhinji zvavo vanoda vanokwanisawo kuzoita pamuviri, ende pamuviri ipapo panofanira kudhilivhwa kana kusunungukwa neoperation. Tinokutendai chiremba nekunyatsojekesa. Munoziva kuti hanzi kana uchinge wasvika patsime kunyange usina nyota unopedzisira wonwa nemvura yawanga usingadi kunwa. Regai ndibvunze zvakare, nekuti tiri kutaura nyaya yakatarisana nesikarudzi. Wongororo netsvakiridzo yatakaitawo tanzwa kuti tiri kuzotaura nyaya yefistula iyi. Takataura nevamwe vana mai. Ikurudziro here yavana chiremba nevanoita zvekodzero kuti vana mai vapote vachiisa mushonga kusikarudzi kugadzirira bonde rinovaraidza zvakanaka? Vamwe vangatoti takutaura zvakashata. Tiri kutotaura zvakanaka, ndiyo dzidziso, ndiko kutoziva. Munozvikurudzira here nhai chiremba? Vamwe vanoti zvinogona kudzora nyama, vamwe vanogona kudi hazviso zvinozotisvitsa here panana fistula pa? Rega nditange ndichiti bonde rakanaka riri mupfungwa. Kuti unakidzwe nebonde hunge pfungwa dzako dzakaita se dzakanaka. Zviro kwazvo hatibvumidze, hatikurudzire madzimai kuisa mushonga kuzasi. Sikarudzi yakagara yakaiswa inonzi acidic pH. Mune acid inozvichenesa yakaiswa naMwari. naMwari. Hakutogezwe nesipo, aiwa, kunongogezwa netumvura ende kunze chete. Saka hatikurudzire madzimai kuti aise mushonga uri upi zvawo musikarudzi. Tinokutendai chiremba nekunyatsojekesa kuti vana mai kana mogeza sikarudzi hanzi gezai zvamunoona chete. Zvekuzofambisa minwe nezvimwe zvakadaro izvo, aiwa, izvo zvinonge zvakuzoonekwa kuchipatara. Ungade kupeta sei Rose? Maita henyu Mai Chisamba. Ndingati inini ndikade kupeta ndichiti dambudziko reobstetric fistula idambudziko rinoda kuti tiuye tese nepfungwa dzedu dzese nezvese zvatinazvo kuti dambudziko iri ripere munyika yedu ino yeZimbabwe. Saka chandinokurudzira chekutanga, ndinokurudzira hurumende yedu kuti aya ari kunzi free maternal health services ange ariko zveshuwa, nekuti polisi yacho iripo. Nekuti chatakaona ndechekuti Mai Chisamba, vanhu vari kuregedza kuenda kuchipatara, kunosunungukira kuchipatara nekuti vanotya cost. Mutengo wacho unodiwa dzimwe nguva wekutenga zvinana kotoni nezvimwewo zvakadaro zvinodiwa muchipatara zvisingakwanise kuprovaidwa nechipatara. Tiri kuti dai hurumende yedu yakwanisa kuti vanhu kana vachienda kuchipatara wani chinge chiri padhuze, uyewo zvinodiwa zvinge zviri zvinhu zvinokwanisika. Nekuti vazhinji kusununguka, ndikaita sendinokugama pakati apa, kusununguka, kuunza upenyu munyika ibasa inational duty. Saka hurumende uri kutaura zvakanaka, ibasa rinototarisirwa kuti mai vashanda. Enderera kumberi upedze zvaudapedza. Okay, maita henyu. Saka tiri kuti hurumende ngaipatarisise ipapo makiriniki avewo padhuze, pekuti munhu anokwanisa kuenda kunokurumidza kunobatsirwa. Nekuti chiri kukonzera ndechekuti munhu anoda kufamba makilomita akati wandei kuti akwanise kusvikira chipatara kana kiriniki. Saka tiri kuti dai ipapo hurumende yedu ikaita sei ikapagadzirisa. Ndozotiwo zvakare kune vanobatsira
vatingatiwo mainternational organizations ngavabatsiranewo nehurumende yedu yezimbabwe vaunzewo zvikwanisiro zvakadai semari kuti panenge pachiitwa mafistula camps vana chiremba vedu vakwanisewo kusapotwa. Zvese zvinenge zvichiitika ipapo zviwane mari dzakaita sei dzakakwana kuitira kuti mumafistula camps umu munge muine maresources akakwana ekuti vana chiremba vedu vanenge vari motivated, zvikwanisiro zvese zvinenge zviriko, uye kuti vanokwanisa kuti vana chiremba vange vakawanda vanotrenwa sekutaurwa kwazvaitwa na Dr. Kanonge. Training yekuti ukwanise kuita operation itraining inenge yakadzika inoda ruzivo rwakawanda, saka vakawanda vana chiremba vanogona kuitwa training iyoyo zvinogwanisa kudzikisira dambudziko redu reobstetric fistula. And then tozotiwo kucommunity yedu, kuvanhu ngatizive kuti obstetric fistula hakusi kuroyiwa. Obstetric fistula idambudziko rinogwanisa kusanganikwa nako pakusununguka, asi ngatikurumidze kuenda kumhanya kuchipatara kana tichinge takusununguka. Ngatisiye zvakare tsika yekurodza vana vari vana vadiki. Iyoyo idambudziko ratingati pandemic yatasangana nayo muno muZimbabwe, yekurodza vana vari vadiki. Chakutoita kunge chimwe COVID-19. Saka ndiri kuti inini ngatisiye tsika iyoyo nekuti inokonzeresa obstetric fistula. Tinokutendai. Isi tinoti chiri musakasaka ngachizvinzwire. Mufunge kune dzimwe nyika kunyange vanongowanawo dzimari, tinoverenga chaizvo mumasaisai patinotofunga kuti kui mari inenge iri kutambiswa iyi yadiko kuenda kuchipatara, kui mari inenge iri kutambiswa iyi yadiko kuenda kunherera. Asi hatigoneka kupinda muhomwe yemunhu. Asi kuchema kuri kuitwa pano kuti ngatikabatana tese tikaita maoko edu pagejo rimwe chete tinorima zvakanaka. Ndoda kumbouya kuna chiremba, ichokwadi here chatakanzwa muongororo netsvakiridzo kuti pane nyaya yasumudzwa naRose kuti vanhu vari kutadza kuenda kunozvarira kukiriniki kana kuchipatara nokuti zvinhu zviri kudhura. Vamwe vakatoti Mai Chisamba hamuzvizive here kuti unenge uchabuda muchipatara mwana ane mazino uchinzi hamuende hamusati mabhadhara mari. Zviriko here chiremba kuti kana munhu achinge auya kuchipatara asununguka mwana munomubata nemwana wake kuti hamuende nokuti hamuna kubhadhara? Ichokwadi here kana kuti ingano? Idzi ingano Mai Chisamba. Asi cost iri kuuya ndeyekuti chipatara chikanzi hatina cotton, chimhanya unotenga cotton. Hatina antibiotic, chimhanya unotenga antibiotic. Ndo mari dziri kuchema ruzhinji rweZimbabwe kuti dai matibetsera muchipatara mawanikwa zvinhu zvose. Asi pakurapa vanhu vese vane zvinoita nenhumbu, hurumende yedu yakataura, ende hakuna chipatara chehurumende chiri kubhadharisa madzimai kana vauya kuzosununguka. Tinokutendai nedzidziso yamuri kupa kuvanhu vedu. Ndiri kuramba tichingotaura nezvatiri kusangana nazvo, asi sandaenda kuna chiremba regai nditi vadiwa vatariri nevateereri, COVID-19 imhenyu. Ngatiregei kuidherera. Tarasikirwa nehama dzakawanda, tarasikirwa neshamwari dzakawanda. Vamwe vedu vari kutorarama neurwere nguva nemisi. Ngatiteererei zviri kutaurwa zvekugara takapatsanuka, takapfeka masiki dzedu zvakanaka, mino nemuromo zvese zviri mukati, tichigeza maoko edu nesipo inochururudzwa, tichizora masanitizer. Iye zvinoda kungokupai mutsara mumwe chete wekuti munoda kuti kudii. Ndinoziva kuti munoda kutiudza nhamba sekutaura kwamamboita, ndingakupei kuti muitaure zvenyu. Ndoti muri yeZimbabwe, kana uchiziva ani naani zvake, kana iwewo uchidambudzwa nedenda reobstetric fistula, unofona panhamba inoti 080 80 231. Ndodzokorora zvakare 080 80 231. Nhamba iyi inonzi toll free, haunidi airtime, unongofona kuselfoni iri yese zvayo unobatsirwa. Ndizvozvo. Asi nhamba dzinodairirwa here chiremba idzi? Nokuti ndo chichemo chine vanhu kuti zvidzo nhamba Mai Chisamba dzamunogara muchitipa pachivhitivhiti kuti toll free. Dzinenge dzisingadairirwi. Mungati kudii pachirongwa chino, nokuti panobuda zvivimbiso zvekwadi. Inodairirwa here nhamba iyo? Chokwadi iho nhamba iyi inodairirwa. Ine musikana anotibatsira kurekruta kana kutora madzimai ese ane denda iri. Tinokutenda ichiremba, asi chikamu chedu chino chinenge chatokwana nguva yacho. Asi tisati taenda, ndinokuda kuti mutipinzire muchidimbu masekenzi mashomanana. Ikoko kune makempi, ikoko kuri kuitwa makempi.
vanhu vari kutarisa here zvinodiwa zvecovid, nekuti tinoziva kuti kana vaikoko vawanda vanoita sei? Ingoti muchidimbu vari kutarisa, asi iyo covid yatiafekta kuti tatotadza kuita makempu nekuda kwekuti vanhu vanozowandisa. ndizvozvo ndinokutendai chiremba. Ndoziva kuti kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Imimi madiwa vatariri nevateereri vangu vachitandadzana nesu, maonei, madzidzei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera kana kutipa umwe unyanzvi hwatange hwatisina kurakidza pano, nekuti makomo anopanana mute. Hatingambokundwa nemakomo isi tiri vanhu. Regai nditende zvakanyanyisa vatyairi vedu vatyaira chirongwa zvakanaka. Tinokutendai Dr. Kanonge Rose, tinokutendai. Zvakadii zvakare kusangana pane imwe nhapitapi svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.